majani. Maregodzi. Maregodzi. Kudhara. Akambocheke kwa amai akatwane yada. Ikata ataenda kutozvipisa. Zvinoyanga izvi zvari kuchionedzwa kudhara. Nawe zvamanje. Hanzi ndizvo chokwadi zvekunoti zvatiita zvine zvekara sizvemanje. Maichema kuti makatesi, makasete Haya marecords. Marecords. Amanyinji kuti maonda. Akawanda eseko. Akatowanda. Akatamboti yapisa. Ana mabhau ana John Chibadura. Ana Chibadura aikwanga asati wakomba. Akakunana ngewa 6 manatsa. Ana masho munhu mumwe. Ngodai. Ana uri pamukuzanga achiri wadika. Mwamaza kuti. Ramuka kufungwa zipi. Sumka baba mvule zipi begi. Patana. Ramuka kaupatira. Ramuka kaupatira ndirakamvura. Ndiro chinyanga zveshe. Kandiwa. Bathroom zwo chiseko. Ya, this is muda jenu pan. Kan ngarufunwa usa. Nawe kanu kangono. Hanzi njatula kubvisa pakasi achisiba kuti kanhu kadiki. Asoka dzamungaro chibhodhi chakana mankwara. Hanzi ukuti andikuze nokambotromba chibhodhoro changa chine mushonga. Chibhodhoro chakasungwa. Chakasungwa ni chombo kama kasungwa. Mumbhodhoro. Pando. Darubaya. Sumuka pata chimbo ubaya pa uchauzola seko. Baya pa konda. Baya pa msolo pe nombi zo ipa. Ipa baya apa ni ye brown ya ipa. Baya pa side. Baya pa side. Well.
Mafa. Don't pass on. Ndio unaita wasopa na makadi na. Yo kutoka kule. Yes, kuna sotoa kana kale. Yo kone. Kuna sio. Ila mungani. Anza sumuka. Ila mungani mungani. Muono. Sumuka mna sokona kana. Kakumbeza kabana. Anza kukumbesa andika. Eh? Move. Vamos. Makora ndani. Azimshonga wakaita save. Shonga lazima ndigadi nikajira katsonga ndikatema. Ndikatema tukosiwa. Unasumika senga tena. Muzwana. Hayi mukuzona ile to. Azvona asi ndiro. Nawe makora kwa. Anza ufunshonga wako era. Ndiwo uyu mushonga wacho. Ndoenda ndo wakasunga. Wasunga pashinga wakazwa mbhodoro. Pepe makatsana kuna mchito makazona waita sewa mbhodoro. Aiwa. Aiwa vakagara uri mbhodoro imo. Makatoskopiwa wakadai so. Vakasungwa kudai. Vakapiwa chakadai so. Okay. Uona? Hayi mukona ile hapo. Atikuona sekuti. Ndio mankwala ngadamanga nzeru dzanu nakupengesa wana. Ndio mshonga wakasunga pfungwa dzenyu ndio mshonga waipengesa wana. Uyu adati ataya mankwala beko ataya. Uyu aifungwa kuti mshonga akataya asi mshonga angasina kutaya uyu ntonga wa muropa rake. Umba. Inoenda kuti ndakataya. Apa pandachiza nguona chizo paka brangeti. Antu pandabvisa unaona chibvisa pakagombeza. Oh, warigari kumuya ndio tenga icho chisaka ichi. Ukafona uri kumbatisa kule dzotora icho neicho. Kuda kutaura chokwadi panzvainitera naizoti blue ari kunditambudza blue unotambudza saka ndinoti blue yuka blue gumbeze Uyu. aidaro kuti anga akahwanda blue imo anga akahwanda muburu ndiwo gumbezere blue rachiro maona ndiro blue yacho chokwadi blue ari kunditambudza tambo dzaisunga dzandakataura dziye kuti mwana akasungwa musoro tambo nazi musoro idzoka idzi Izinatuka. kuti mwana mutaura kuti ndikushandiswa ndakasungwa akafa achitaura kwandizwa nezwa ndichivaudza Aindikasungwa tambo nato. ndichiona musoro make makasungwa tambo nato akagara semuranda